Sangana zvekare kwataita paKulian TV channel yenyu yatinokupakurai nhau nezvinhu zvese zvakasiyana siyana zvinonga zvichiitika kunyika yeZimbabwe. Nhasi ndadzoka nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai ndichingokuzivisai. Kana uchinge watoona ndatoya kudai so, unoona vanhu veZANU-PF vakangoona pakanzi Kulian Live vanotanga kurohwa nehana, vanotanga kusagadzikana nekuti vanenge vakuvhunduka kuti zvii futi zvaonekwa zvauya kuti zvitaurwe. So kana uchinge watondionawo ndatoya kudai so, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho boy kani ndadzoka manje. Nyaya iri panapa yakamira yakadai so, Advocate Nelson Chamisa vane something zvavari kutaura, but ma messages mazhinji avo vanotaura vanonge vataura something vobva vazoisa zvavo ma scriptures avo strategy ambiguity yekuti zvivhiringidzike zvisanyatse kunzwisisika. But nhasi ndangokwanisa kupika one statement pa paragraph ravabudisa vati we will defeat our oppressors, ende vane imwe futi yavangobudisa vakanyora kuti it can't. Zvinhu izvozvo zvese zviri kutaurwa apa tiri munguva yekuti kune munhu ari kuda kuno extenda kuti arambe achitonga nekusingaperi nyaya dzabhasisina dzakabva, cause nguva yacho vanga vakachimhanya yakatodarika. Saka kuti vachisiyira vamwe zvaakunetsa pakunakidza kugara pachigaro paya manje unongoziva kuti munhu wese akangori kana angopa testa ameno zvazvinongoita so. Saka ndo ma-statements ari kubudiswa naAdvocate Nelson Chamisa. Yekutanga yekuti we will defeat our oppressors, yechi2 yakanzi it can't. It can't iyi ndabva tangoinangisa paya pari kunzi third term, pari kuda kuextendwa third term, ndo pari kunetsa ipapo. I know kuti vanhu vakawanda munenge mune zvakawanda zvekutaura pamusoro penyaya iyoyo. Ndabva ndasangana nenyaya yekufa kwaArmy General panapa vandiri kuona pari kunzi National Army General retired Solomon Siziba died at Josiah Magamba Tongogara Barracks Camp Hospital in Harare. The Army Public Relations Department has announced vakafa nezuro. Unoziva kuti vanhu vacho vari kungoramba vachienda ma general iwaya ameno zvinenge zvichingoitika ikoko. And you know, a lot of people even asking because panga patombogara zvima weeks mbichana vanhu vakubvunza kuti pane zvima weeks nyana ndiani mumwe ari kuteera, ndiani mumwe general ari kunzi ari kuteera. Zvinhu zvinosiririsa zvinenge zvichiitika kunyika yeZimbabwe, but tangoti tingopfura nepo tingozivisana nemi nyaya idzodzo dzinenge dzichiitika so that mogara muchizivawo ma-updates nezvese zvinenge zviripo paground. Ndisingapedze nguva yenyu, ndine audio yandinoda kusiyai muchiteerera mozondiudzawo zvamuri kufunga. Kana muchinge mune zvenyu zvekutaura munokwanisa kusenda panhamba idzodzidzi dzinenge dzichibuda pascreen. Zviri zvanhasi, sarai makateerera this audio mondiudzawo mafungiro enyu mucomment section. Pane zvimwe zvimutemo zvinongogadzwa navaMunangagwa munyika so zvisingaratidzi chiremerera pamunhu mukuru nezera ravaviri. Shuwa kutonga nyika kunge uri kutonga mhuri yako, chero zvawarota kuseni unongofuma uchingoita unoda kuisa mutemo wakati unokuprotekta. Muchaisa mitemo mingani ichakuprotektai kusvikira mafa? Sokufunga kwenyu vagadzi vadudzire vemutemo 0 ndi 0 makati moda kuisa weWhatsApp. Kumonita maWhatsApp ndeyenyu here maWhatsApp? Ndimuridzi weWhatsApp here? Munorambidzirei vanhu kutaura chokwadi kana muchiita zvakanaka? Munofoseredzei vanhu kuti vataure zvamunoda imi? 0 ndi 0 mati kwanzi opposition inobvumirwa kuopoza, hazvina mhosva kukriticize ZANU-PF. Saka regedzai kaWhatsApp yeyi yacho ishande mukriticize. Kandi mati ikriticize, hatiri kuzoona muchisunga vanhu, mati inofanira kukriticize. Saka mitemo yamuri kuisa vaMunangagwa muchitora muhomwe menyu ikai, imwe yacho ichakudzokerai. Hazvina mhosva kuti mune muchisipo, imwe ichawira vana venyu vachatambudzika kumberi uku. Garai mazviziva izvozvo izvo. Ngapave nelaki rekuti umwe wevana venyu achatungamira, asi pakava nemunyama wekuti umwe wevana venyu achatadza kutungamira imi musisipo, vana vachamhanya mativi mana enyika vachitsvaga pokuvanda asi vasingapawani nokuda kwematongero enyu amunoita matongero nesando aya. Vana Chivhaya vari kungoba mari, havasungwi. Mwana wenyu chaiye vaMunangagwa akabatwa ari involved munyaya dzemba dzeumbavha umu, haana kusungwa. Asi munhu atora pikicha nefoni yake ingoti wangoita evidence asungwa. Muri kuedza kuda kuratidza chimiro chipi apa naiva Munangagwa?
ndimi mupurisa, ndimi musoja, ndimi muCIO, ndimi PP, ndimi magistrate futi, ndimi mugadhijere, ndimi lawyer. Apa muzviti muri vakuru veconstitution makaita law. Hazvisi kuenderana nematongero amuri kuita. Zvese zvamunotaura kuti makaita hazvienderani nematongero amuri kuita. Apa muri movheti kuti makaenda kuhondo. Hapana chine dignity pazvinhu zvese zvamaita vamunangagwa kubva pamatanga kutonga. Imimi navamugabe makangochinjana bhazi. Bhazi ndiro reZANU-PF, makangochinja dhiraivha. Hapana chakasiyana nechaitwa navamugabe chamuri kuita vamunangagwa tichida kuudza chokwadi. Unhu hwenyu namugabe hwakangofanana. Utsinye hauna kupera. Utsinye muchiri kungohuita. Iye zvino ukatarisa kune vanhu vari kumatorongo uku vane mhosva dzisingatongwi. Asi imi munorara kumba kwenyu muchidya rinopisa navadzimai venyu nevana venyu muchifara nana Chivhayo makasungunuka. Iye zvino Chivhayo ane vakomana vari mukati. Iye haasungwi. Asi vakapara navo mhosva vari mukati. Muri kumbonyanyotonga sei kuna iva munangagwa? Munotonga chimutonga pachiZANU-PF here? Munotongera chitororo chaicho chaicho. Asi ndinongonamata kuti dei zvikasadzoka pakati pemhuri dzenyu. Ndinongonamata chete kuti dei zvikasafamba nepamhuri dzenyu. Muchiri vapenyu. Munamate Mwari kuti nyika ichata zvamunoda. Nyika ikazoita sezviri kuita Mozambique izvo. Handifungi kuti mune kokutizira. Ivai mutungamiri ane dzidziso mukuita zvakanaka. Ivai nemweya wechitendero. Pamombobuda makapfeka magemenzi wanyu ko mwoyo wakaipa munouwana kupi? Majere ndeyenyu. Angodayinisai kujere. Angodayinisai kujere. Vaimbozvitawo vakuru mubhaibheri varipo vanga vakaoma mwoyo semi. Asi pakupedzisira pacho zvaive nenyadziso vamunangagwa mudzidze. Kana kumasoro kwamunoenda vasingakuudzii kuti baba mwoyo wenyu wakashata, havangakutauriri nekuti munovaisa kujere nekuti imi hamuna matyira kachero mupostori munokanda mujere. Asi zvimwe zvacho zvoda kuzvikuza, kuzvitsiura. Neniwo zvandakuita izvo ndakuitei. Iye zvino muri kuchema misodzi kuchemera kuda kuramba muri pabasa. Asi vamana vamugabe makavadzinga kuti vasarambe vari pabasa. Makuvharidzira vamwe kuti vasapinde. Muri kutambura neiko kumba kwenyu chamusina chii? Dzimota mune dzamunoda, dzimba mune dzamunoda, mapurazi mune amunoda. Kuchamada kugonyerera pachigaro chii naye vamunanga kumbotsanangurira nyika. Newe vanokutsigira izvozvo vachitaura 2030. Kana kuti vari kuda kuti murambe makavharidzira umbavha hwavo. Kana 2030 asvika mozoita sei? Umbavha hune hwapera here hwevanhu vari kuwanda nemi ava vari kukuitai mumvuri kuenda pasi pemumvuri wenyu vachitaura zvavanoda vachitemba imimi. Chisi hachiyeri muso wacharimwa. Hachimbofi chakaera muso wacharimwa. Gavari nodambura musungo. Muunderline ndoziva kuti mune muchizinzwa zvinoti hamuzinzwi, muri kuzvinzwa. Asi mugare makaziva chete kuti nerimwe zuva robuda nekumavirira pakava neconfusion. Kutonga kwamuri kuita vamwe ndokutonga kwamuchaitwa. Mabatiro amuri kuita vana veZimbabwe ndo mabatiro amuchaitwawo nemhuri yenyu. Nyika iri kuchema pamusoro penyu. Ropa radeuka pamusoro penyu. Asi munoramba makaomesa mwoyo musafaro. Muchiti nyika ndeyenyu. Zuro ndizuro matadza kuenda kuMozambique uku. Sachairman. Handisi kuti hamunzi kunyara here muchitumira munhu kuti enda unomirira ikoko. Imari rege riri kuenda. Zita renyu rakasviba kuMozambique. Zita renyu rakasviba zvisingaiti kuMozambique. Zvichenesei muchinguva ichiripo. Mwari vakunzwirei tsitsi. Kana muri munhu anoziva Mwari, dei mazvichenesa. Ete kuzvichenesa kwamunoita kuzvisunungura kuvanhu. Mokumbira vanhu ruregero kubva kubulawayo kwese uku vanhu vaMwari. Inda akatadza zvakanyanya ndakakutadzira vanhu inda akuzorora. Ndiregereiwo ndizorore murugare. Vanhu vanokuregererai nguva iripo. Asi mukaramba muchiti pamusoro pezveblack munoramba muchingotutsira zvivi pamusoro pezvivi. Magumo azvo hamiri zvakanaka.
Onai vamwe vamunoshanda navo vari kuti kana vafa havachadi kuiswa pairoseka, asi maibata navo vanoremekedzwa magambo unonzwa kuti aiwa asi hatidi kupaenda. Vari kuona nemapesero mabatiro amuri kuvaita vaMunangagwa, vaEmarson. Kana muchinzwa mune dzinonzwa nzeve, nzwirai mashoko anotaurwa nevanhu pamusoro pezita renyu, mutendeuke muinde kuna Mwari. Mwari anoramba achitaura kuti nguva iripo, kana muchida kudzoka, dzokai kuna Mwari munamatirwe, mubatwe musoro vaMunangagwa, mubviswe rima ramuinaro rakakuteverai, rekukukonzerai kuti muite zvamuri kuita. Mwoyo wako munawo weblack ubvisiwe. Kuri munhu mukuru chaiwo kutoti tinotoremekedzwa, asi iko zvino hamuchisina chiremerera. Mukaenda pasikero iko zvino munorema 3 kg, dzimwe 80 dzakaenda kukurasika hunhu, hamuchisina makg ehunhu, handireve kurema panyama, hamucharemi. Maungotukwa nemunhu wese wese angoda kutukai, angoda kutukai. Dzokai kuna Mwari vaMunangagwa, munamate Mwari akubatsirei. Matonga zvakwana, zororai. Vese vanokusapotai, vana Mutsvangwa, vana Chinamasa, nepfambi dzetriple C vari kusapota, nebenzi remusoro Bhangu Chabangu. Ropa riri pamusoro penyu revanhu. Mweya vanhu iri kuchema nemi, muzvizive. Vese varofamba vaimba 2030, muzive kuti Mwari wakakutarisai, asi pakupedzisira pazvo handina kuona zvapera zvakanaka. Shamu iri pamusoro penyu. Kuchema kwevanhu, misodzi yevanhu haidonhi pasi mahara. Zvinoitika chete. Mashoko evanhu hawiri pasi. Pamwe zuva muchamhanya, asi kukuenda pane pasina, muchadzungaira panzvimbo imwe chete. Asi Mwari vanokupai mukana wokutendeuka kuti dzokai kuna Mwari. Musiye zvamuri kuita zvoundyire zvokuba izvi. Musiye zvamuri kuita zvokusunga vanhu muchiisa mumajere izvi. Angotaura asungwa, angotaura pamusoro. Vari kumbonyanyotaura neiko nezveiko pamusoro penyu muchivasunga? Izviwo vakasungirwa kutora mabhiki vachatopinda pfumvu chaipo. Kana kuti mune mavatuma here? Munhu akaita lowo shuwa nemutemo yakaomarara kudaro, yakasadharara kudaro. Hamuna kuita lowo, mune makaita zvokutambidzwa madhigiri. Itai semunhu mukuru vaMunangagwa. Itai kuti vanhu vakurespektei pese pamunofamba. Uzi munhu unotanga uri gamba uzogumisira wachigamba. Nenyaya yekusarespekta, unogumisira achigamba ichi. Ramba uri gamba. Kwete kuzove chigamba chinoiswa kumashure kwebhuruku. Nguva inokwana. Tendeukai nguva iripo. Mese vanhu veZANU-PF, chinjai mafungiro enyu, musafungidza kuti Mwari haasi kukuonai. Akakutarisai zvese zvamuri kuita, kana muchirova vanhu, muchitumwa, muchisungwa, muchiita sei. Muchaona kuti zvinokufambirai sei kufamba kwenguva. Mwari havapinduri ipapo ipapo. Asi nguva yavanopindura vanhu vanodemba kuti ko Mwari vazviitirei. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe.